Tinokutendai nekusangana nesu pano paDestiny TV muchirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Nhasi uno tiri kudare raChief Seke uko kwapinda nyaya yeminda. Nyaya iyi inenge ichati netsei kune vakawanda nekuda kuti tiri kuziva kuti vanhu iko zvino izvi vava kutenga minda dziri kutengeswa nevanhu kumamisha vachivaka dzimba. Asiwo tiri kuziva here mitemo yavako. Munyaya yapinda nhasi, muzukuru akatengeserwa munda naSabhuku vanova sekuru vake, mbuya vakanga varipo mudzimai waSabhuku. Asi mwana waSabhuku akamhan'ara kuti munda wandanga ndakagoverwa ini semwana wakati uri kuvakwa neumwe munhu. Mudzimai uyu auya nepepa raanga akanyora achiti iye akanyora achibva mubhuku rainyorwa naSabhuku kuti mari dzake aibhadhara sei. Bepa iri rarambwa namambo Seke nokuda kwekuti ranga risina kwarakaenda kunosainwa naCommissioner of Oath, uye ranga richiratidza kuti rakanyorwa musi umwe chete asi zvichitaurwa kunzi mazuva aibhadharwa mari iyi anga akasiyana. Ndikamuti amai amabharizwa akashaya baba vangu ndo vapenyu. Amai angu vari vapenyu ndo vanotsigirwa nemunhu anomangarira kuti ndo akamutengesera stand. Vakadaro pakaitika 2019 pakatanga zveCovid. I think ndonga nyaya yavo yakatanga 2018-2019. Covid ichitanga takwanisa kuuya kumusha. Pakaita 2 years. 2020-2021. Amai angu achizoshaya 2021 muna February. Vashaya kudaro kufamba kwacho kwainetsa. Ndikakwanisa kwaine maCovid test ndakwanisa kuti ndibve nendege kuya kuno ndo the only way akwanisa kufamba nayo. Parodi paisa kumbiro. Chibva tavaviga. Takazoita nyaradzo yavo musi muna August. Panyaradzo ndo panoitwa chivanhu chekuti munhu panonzi uyu afa uyu kana kune ane chikwereti naye kana waakakwereta ngaasimuke atsanangurire. Ava amai andambovaona mbambosvika. Chibva tazoti vaifana kurwa guva 2022 atakwanisa kuzvarwa guva tazvarwa 2023 gore rapera. Ndo tanga kuzobva kunzi pane mukadzi ari kuti ndakuya kuzovaka papi. Tikati munhu uyu akanga ari kutongo yese nyaya yake akatinga ini baba vangu aripo asi amunhu akura ndongamamboaona ri miri yavo inovanetsa munhu anenge achibona mapitsi. Saka I think vanhu ava vanenge vakatora advantage yezviri pana baba vangu kubvira vachitanga. Saka takazikumbira kuti already patikunorova guva apo ngatide tisangane newe kuti tisangoto nyaya yako yakamira sei. Guva rakarova iye haana kusvika. Tichipedza kurova takarova muna October, November ndo pananga munhu uye atochera anenge boyka yaida kuvaka. Tikati munhu achera futi munhu uyu kwaanda zvine tanga tigari pamwe chete basi atitsanangurire kuti zvii zvakaitika. Achibva azoti iye kusangana naye ndazokumwana because ndandiri busy wokutaundi. Ndakasangana naye ndine motikari ndichibva kuchitungwiza aine murume wake anooneka naye. Ndikati muzukuru wangu mwana wabadza ndiye akati sekuri munhu mukadzi uya uyu ndichibva ndamisa motikari sini asingamuziye. Patamurisa ndani nadzimai yangu wakasimba here tibe vakadiwa ko takanzwa kuti uri kuvaka kumakura uko ko inga nyaya yetanga taimisa tikati atanga tagara pasi zvikanzi ini handiteerera izvozvo. Ini ndinotovaka paguva ndotovaka pastand ipapo ndo pane guva rangu ndo pandichatovigwa. Ndikati ndotsanangurwa dziripo here. Zvikanzi ndakatana ko hanzi akatenga stand. Ndikatana kwatenga uyaka nemapepa anoratidza kana ichapupu kuti wakatenga chii. Zvikanzi ini asi kumboita izvozvo. Murume wake uyo ndo patakatanga kutaura naye bhati inini ndobva kuChipinge ndiri mudau
ndopedza musha wese nenyaya iyi. Ndikasaka kuti pakutonga nyaya here tati hatigare pasi tese chiwirirana tinzwa kuti kana wakatenga wakachira kudani mapepa ako ari kupi. Achibva azoti from there ndonga pakagarika ndichiti apa munhu hamuna amira ka. Pakapera dzenge 1 week ndiri kutaundi ndakazodzoka inini manheru ndichioneka baba kuti baba ndakudzokera kuSouth Africa ndaenda nemotikari. Musikana uyu ari kuita ati ndikuenda mberi nekuaka atowaka pane mudhuri uripo. Chibva ndangopindawo zvangu ndasakwanisa kuti because ndandagara almost 2 months semunhu anoramira kuSouth Africa ndadika nditese ndiende ndiite rwendo rwangu ndodzoka muna January. Ndibva ndaenda kudaro ndakazonzo akazosvika achiti mudhuri wangu wapunzwa saka ari kutora baba wangu kuti ende kudema iye achitoziva kuti munhu agone kufamba. Saka vanhu vaingotserechana baba kuti tichakupedzera mhuri yako isi tinobva kuchipinge takadai. Saka ndikati zvikanzi asekuru vanenge vakazosvika pakundi naamai apo pana ndo vakazoti takazoita settlement yandisina chokwadi nayo vakazoti titi sekuru vasakwanise kuti vafuse kufamba kuenda kudema. Settlement I think yakaitwa recently haina kana kuti mwedzi bhodzi vakazoitika ini ndaita se ndiri kuSouth Africa I think muna December ini maJanuary akabva tadzoka kuno ndakutongonzi pane settlement yatakazoita ndikati ko munhu akambouya nemapepa ake here kutenga stand nanhasi America naainawo ambotadza akatenga stand papi. Chakaitika kune mazai andoita munhu uyu anogona akaive nepfungwa yekuda kutenga stand ndokunge ambogara pasi pamwe naamai vangu. Pakanzonzi amai vashaya ndo paakazoziva kuti inini ndakuenda ndinoclaima kuti ndakatenga stand kuna ambuya nekuti hanzi ndakasara ne$100 ndo chikwedi changu chiti. Pesa apa kubva muna 2018 kusvika izvinezvi watodza kubhadhara chikwedi $100 ndo yakazoclaima nhasi uno kwese wangu wakagarire uchitichi. Saka ndo nyaya ndopisa pamberi penyu kuramba ichibatsira. Uyu musikana uyu akakuudza kuti akatengeserana naamai vako ndiani? Vane mumusha ndikangoti even nyaya dzangu dzandiri kutaura zhinji ndedzekunzwa iye ndakatsvaka naika 1. Alright. Vanhu vekumusha ndo vari kukutaurira kudaro. Baba vako munhu mupenya aripo. Wakambotaurawo nawe here kuti unzwe chimiro chenyaya yauri kunzwa nevanhu vemumusha? Ya ndakataura nababa. Baba akati munhu uyu munhu akasvika pamba pangu kukuruka naadzimai ake amai vangu hanzi vaimbokurukura asi iyo vakasidelinwa variyo Sabhuku. Vakaitwa sei? Sidelinwa kana pane zvaironga because vanoti havana zvanoziva asi ndiwo Sabhuku. Ndiwo Sabhuku. Ende munhu kana achipuwa musha Sabhuku ndiye anomupa go ahead yekuti chivaka. Ndo mazita atinoita iye anoti akapuwa nani. Right. Saka tingati baba vako hazvina mhosva kuti ndiSabhuku. Vaikundwa naamai kana vari mumba menyu. Amai ndo vaizopedzisira vati izvi ndo zvinoitwa. Ndingangoti panokura vanhu muchakazhinji baba vanenge vari munhu ati kurei ana amai ndo vanozopedzisira dzongo vako ane last decisions zvekuti asi ndingangoti zvimunyika matinorarama. Saka chinyatsondipindura zvandinobata amai vako ndo vakapa decision kuti uyu munhu aite zvaari kuita.
amai vangu idzi nyande dzekunzwa. But iwewe chauri kuda kunditaurira kuti ndibate chii kana uri kunditaurira zvekunzwa? Kuti uyu atsanangure kuti kana achita akaitenga kunani. Aiwa, hatisati tasvika ipapo. Zvawanditaurira zvese ndazvinzwa. Ndakuda kunota makey points epresentation yako. Iye zvinezvi ndinoda kunzwa kuti uyu munhu aite zvaari kuita pauri kuti pamunda pako. Decision yekuti aite izvozvo akaiwana kubva kunani? Ndingangoti ndo zvandaida kunzwa kubva kwaari pandakasangana naye kuti atigare pasi akakupa mvumo yekuti uvake ndiani. Saka usati wawana akamupa decision. Iye ndiani ndasanda mwana. Usati wamuwana. Apa ndakanga kunzwa matsana kuti amaita. Ndakuongeza baba wako kuti vari umbo wanditi. Kuri kuti vanofunga. Vanoziva zvavanoita. Ndo vane nzvimbo yakatenga. Ndizvo. Si wamire iwoko zvawasina kumira kuti uyakavaka pasitini pako. Aiwa, ipapo uyataura daiwa wakazvibata kuti vakagoverwa nzvimbo dzavo sevana. Pandirasika nekuti panzizo tine ndinenge ndingabude ndangoti vanhu vane pawo paanobata pakasiyana. Hazvina mhosva izvozvo, zvinoswatanidzwa nehurukuro. Iwewe hauna umbo hwekuti amai vako ndo vakazoita final decision yekuti uyu aite zvaari kuita uyu, handiti? Nenyaya yekunzwa matauro andikuita kamwe zvinonzi amai vangu vachida kusengesera nemunhu uyu handika vakazosvika papoint yekuti uyu handimutengeseri nekuti mari yaye haana kupa mari. Andipa mari muzvidimbu, andipa $50 ne$30 ndezvekunzwa kaizvo. Akazopedzisa nemabhondi. Saka mari yake ini munhu handisi kutora mari yake. Zvekuti kana makabvunza vemisha vese ndozvavanopupura vachitaura. Ndichinzwawo. All right. In other words, you are telling me kuti amai vako havana kuconcluda transaction neuyu because paine madiscrepancies anosanganisira kusapihwa mari yavaida, handiti? Ndamba kubvunza mubvunzo wekuti baba vako wakambotaurawo navo here nenyaya yemusikana? Ndakataura navo. Vakati kudii? Baba vakati mwanangu, pakataurwa nyaya yekuti musikana paiyo panopamba aitaura nani naamai vako. Inini asi amai ako achizopupura vanoti ini ndakapuwa mari inoita $100 handiti, asi yakairi muzvidimbu vanga vakachedya nazvo 700 muri kwanzwa. Saka baba ndovati ndo mari yandakaita sei ende vachitaura kudaro havasi pane muzukuru aigara naamai angu ndiye aivabikira zvisinawo. Ndo zvaaitangura kuti maitsaita mukadzi. Waregererei kuti muzukuru wako abude panze sechapupu nokuti iye zvine zvaachisina chaatataurira isusu chatinobata. Anyway, ari muno zvaainazvo ndezvako iwewe naiye, hazvichisiri zvedare. Baba vako vakakuudza kuti uyu musikana wayo paaiuya aitaura naamai vako? Asingataure naiyo nababa. Baba anobva apuruva nyaya iyi vaizoti muchandeyochi vana vangu. Aiwa, tichavanzwa vari pano, asi nezvauri kunditaurira zvinondionesa kuti baba vako iwewe havane netransaction iyi. Alright. Kuti vazokuudza kuti musikana uyu akaunza $100 muzvidimbu vaedza kukuonesa chii iwewe? Iwo ndingangoti vaedza kutaura kuti munhu uyu kwayo haana kuzotambika
panyaya yavo yangaitangwa naamai nemunhu ivo vasimo zvakazosvikawo sei zvakaitirana nepfungwa dzavo kuti hazvina kuzobudirira nekuti haana kuzobvisa mari iye yaanga akatarisirwa. Dai akabvisa mari yaitarisirwa naamai vako, kureva kuti baba vako he was going to sanction the deal. Ipa pandingasiye zvangu patini pamwe vaigona kubvuma kana kusabvuma. Munhu akanga angoti kuti ari mumba asi adzimai varonga zvavaronga nemunhu waronga neniwo ndotoneseka kuti chakaita kuti vasvike pakunotengesa problem yavo kanga iri chii. Izvo problem yavo hatigone kuitsvaga wati amai vako vakafa kaya. Saka chamani tideedzere baba muchinda. Amount. All right, don't interject. Nokutambira mari pasitendi pai pamwe kutengesa. Uchiti uri kubvunzani? Amai paakadwa dhiriro kuti pakapiwa 7 pakapiwa 10 wakazongozvibvunzwa here kuti pamwe kutengesa pai pakatengeswa naamai pai. Nyaya yekutengeserana yakatanga 2018 handiti ndo pandakataka kuimbira chizopinda mucovid. Amai vako vari vapenyu? Amai vangu vari vapenyu chipinda mucovid all right. 2018 uchinzwa nyaya iyi yakutaura uri kuSouth Africa. But phone yakanaka kuti hapana chaikutadzisa kutaura naamai vako, hapana chaikutadzisa kutaura nababa vako. Wakambotaurawo navo here vanhu vairaro maererano nezvaunga wanzwa through the phone? Ndakataura navo ndichiti kunai baba ko munda uda kutengeswa ndeupi. Tikanzi mwanangu paminda yedu iye zvinhu zvakarongwa naamai vangu vamene varanga vagarirwa pasi nemukadzi kuti vawirirane asi ine ndanda kuzviapuruva. Okay. Ivo vakakuudza kuti havana kuita approve. Saka ndingangoti kusvika patiri pari zvino vanhu vakatora advantage yemamiriro akaita baba vangu. Hai, isusu hatisi kuda kuzembera ipapo. Hatisi kuda kuzembera ipapo. Munhu wese you can be taken advantage of. Kana inini mambo, anyone can take advantage of me. Alright. Kana munhu aine zvaari kutra kuachiva. Garai apa mafutinzwe kuti zvakamira sei. Vasati vagara achibva wavatoresa miko iwe kugara pasi. Zvakakutaura pamberi pamidare ravo ichokwadi chisina manyepo. Mwari yadzimwa nditungamiriri. Fibion, panapa ndakatarisana nenyaya yemwana wako mukomana uyu. Ichokwadi amang'arira musikana uyu anonzi Keresenzia Dzumbunu. Ichokwadi. Nyaya inoti uri kuvaka pasitendi pangu zvisina mawirirano neni. Mukuteerera zvandataurirwa neuyu hansani ndataura naye, ari kunditaurira kuti musikana uyu achiuya mumusha mako aisi kutaura navadzimai vako. Ichokwadi? Achiuya musha aisi kutaura navadzimai vangu. Ichokwadi. Musi wauya kekutanga uchimuona, adzimai vako vakazombokuudzawo here kuti hurukuro dzadziri pakati pavo nemusikana uyu dzakamira sei? Adzimai vangu vaingotaura chete vachingoti vane musikana uyu auya panapa
hameno ari kuda nzvimbo pokuti agare. Ndikati ini handina nzvimbo, nda nzvimbo yekutengesa yangu kuti ndeyevhu yekugadzira vana vangu. Asi kana muchinditi zvakati nezvakati handibvumire ipapo. Plus mukutondipa trace ndiri munhu ari anorwara BP, ndotanga kuita zvinhu zvisiri izvi, ndobva ndabuda. Alright. Nditsanangurire ruzivo rwauinarwo mukuramba kwavanga vachiita ikoko, mamiriro ezviri kuitwa neuyu mumusha nezvaunoziva zviri kurunzira uyu kuti azviite. Inini chingamire ndinoti ini ndakauya ndataura izvozvo kuperiod iri pamberi, ndikati ndokuona uyo achiti akutogadzira akutovaka. Ndikati ko apa kuvaka wapiwa nhaniko permission kuti uvake? Zvikanzi ayo inini ndakataura kudhara ndini vabereki vadzimai vako vachitiita apa, asi ndo zvandakatedza. Saka ndiri kuvaka apa, ndo pandakarakidzana navo kuti vaite go forward ndivake ipapo. Ini ndikati aiwa, ini ndine vana vangu hasi kubvumira kuti uvake apa. Zvikanzi kana zvakadaro hazviite izvozvo, ini ndo pandinozovaka kana ndichifa ndofira ipapo. Asi ini ndiri kuenda mberi. Kana une zvinonetsa, kana vana vako vari pamberi, ndauye tifesane titaure navo. Ndobva ndati zvikanzi ndizvozvo. Ndichibva ndichienda kuenda kudii, kuswera mangwana achaya ndanguti rarairai ndoona vadonha vauya vese, vauya kwandiri futi. Zvikanzi iwe uda kurambira pandati kuti uvake, unoziva kuti zvinhu zvacho zvauri kuita izvi hazvina kunaka. Unogona kufira ivhi irori kana usingadi kuti ndivake panzvimbo yandakanhikirira. Ndakabisa mari yangu yakati hamuna kuiona, ndikati handizviziyeni. Zvikanzi alright. Ndobva ndanyararisa zvangu. Zvikanzi kana ukuramba kadai, imba yako magirazi ese ndingaapunze isai, unogopunza seiko? Zvikanzi ayo nekuti uri kutotaura zvinhu zvinonsenzi zvaunotara kwandiri iko. Ini ndobva ndangoti ndipo akazoenda kuti ndakuti ndena ukanziye zvinhu izvi ndakuenda newo kudema kupolisi. Tienda kudema seiko ini chirwara nchidi? Haiwa, tina basa nokurwara kwako. Zvikanzi tida kuti nditienda newe. Ndikati ora, ndikati zvine zvinhu ndida kuti ndifambe ndione kune musangano kuti ndiende kuti ndimbononzwa zvekudema uko. Asi ndiri munhu wokuti wokungorwara kuti ndinosvika here kudema kwachamene, ndinosvika here kuhospital kumusangano kwachamene. Tenesa chibhasikoro chako uende tiende tinoningira tiende kudema. Ini ndokuti ndobva ndafamba nevamwe neuraini, ndobva ndasvika pomukadzi wangu ndikati ko chii chaitika? Kana takuenda kudema, mwana wangu anga arimo mukomana, anga kuti ndikaendibike mazai ndibike nezvokudya ndidye ndine nzara. Regea chipoto icho, chera kuna baba wako kwatiri kuda kuenda. Tine kwatiri kuenda, tiri kuda kuenda newo kupolisi, ndokwatinoona nyaya yedu. Ini ndobva ndaenda kuningirwa kwemukadzi wangu, kati garai kwana, nyaya inodzoredzanwa inozoita sei yokuti tigare zvakanaka. Zvino ndopandakaanisa mambo ipapo, kana paine zvimwewo zvandakanika ndakatotyawo, ndikati zvino izvi vakundiita neni kupolisi. Ndodzokera kujeri kwandakamboenda ndadarika ministry PWD. Zvino vakuti ndiende neni kujeri. Hapana ndikanoitwa izvozvo zvimwe chetezvo zvikasvikondiomera futi ndaiko. Ndopakanga vauya dedza vamwe vangu
wekomiti ninginani ndikati zvinondodii zvikanzi kuti zvipere iwe guma mabhuku edu ataka period yepepa yedu yatakasaina iwe saina zita rako. Ndikati ini mambo ndopandakati ko zvino zvandakudaro manje ndide dzimwe nguva ichadi ndichaendako ndodzokera kuPhilizoni kwandakamboenda nenyaya chii ndadarika PWD 1975 ndichitsvaga basa. Ndio pandakakoti nje ndikati chirega ndingodi tedzera ruzhinjiwo zvandienda saino asi ndandisi chokwadi nchi hana yangu ichirova nekurwara kwandiri kuitawo. Ndio pandinoziva vanavo. Zvinhu zvakaitika rini izvi kuti umanikidzwe kusaina? Hazviri maniki mazuva apera aya munana November 2023. Okay, vadzimai vako vakafa rini? Madzimai angu akafa vakazofonini 10/23 yakutoda kuti yakunopera 10/23 ndanzwa kuti rufu rwaadzimai vako rwakaitika nguva yedziwa mupengo. ini ndaitonzi kana kuvigwa kwakaita ndakagadzirwa pasaiti sakabvumirwa kuti ndiriona kuti haufa adzimai angu ari kuigwa sei. Alright, inguva yakaomera munhu wese aisangana nerufu. Ipo pacho pari kunzi akatengeserwa naadzimai vako pakakura sei? Havangangoti kurei just ndichana kungobva panapa kunongosvika wakuda kudarika nzima vasha wacho uri pamberi muchana. Okay. Saka munhu wawaitaurirana naye aida kuzokuendesa kumapurisa ndiani? Kumapurisa zvimwe adaro ndiye munhu wacho andinaye wati kutaura naye nevamwe achida kutobvunza inini imba yangu pandinoningirika pandinogara ndida kuti nditopresha magirazi ako ese tione kuti zvinofamba sei. Right, watiwe vadzimai vako uchivarambira kuti hazviziri izvo inzvimbo dzevana. Chikonzero chavakakupa chakavaitisa shungu yekuti vatengese nzvimbo dzevana vakambokutaurira? Chikonzero chavakandivatengesere dzimba dzevana vaingotaura kuti inini ndiri kuda kutengesa handingashaye pokugara nekuti vana vangu ndirega kunzwawo kuti ndigare pakati ndichiteedzera mutemo wako wakutaura. Ndikati ndogoita sei ndiri hurumende ndinoziva nemitemo yaiko asi zvamukuita mukude ku24 seconds zvinhu zvinozondinetsa mangwana sekunetsa kwazvaakuita nhasi. Iwe vachida kutengesa adzimai vako vakambokutaurira mari yavaida kuwana here pakutengesa ipapo? Havana kunditaurira, havana kumbonditaurira. Vakambokurakidzawo here mari yavakagashidzwa nemusikana? Mari yakagashidzwa nemusikana wenzi mari yandapiwa yakati handina kumboiona ndakandatoida zvangu ndatoti kunzi ndakutoti kuswera mangwana acho ndichitoti ndakutoenda kuhospital. Naadzimai vako ndo vaiti vakuda kuenda kuhospital? Ini ndindaitoti ndiri kuenda kuhospital. Iwe ndiwaiti uda kuenda kuhospital. Saka tingati kurarama kwavanga vachiita naadzimai vako, vadzimai vako vaitaura nezwi guru rekuti waizongoti kamushamukadzi? Zvokuti mushamukadzi waanine kana dachiziva kuti mushamukadzi ini ndandine zvangu zvokuti ndiri kuita zvangu zvanoziva nezvemutemo wangu wemuravo wekuhurumende. Mukomana uyo anogara kuSouth Africa. Pawakaona adzimai vako vakuita mukundo wekuti vaparadze nhaka yevana, wakambomutaurirawo here mukomana? Mukomana ndichiza nevana ndakatozomutaurira atodzoka nekuti zvese zvokuti ndinenge ndiri kuona asingakwanisi kuti
ndapura ndiro yefoni ndiite sei, asi paakazobva kwandota kuti ndo zvako izvi zvakaitwa Saka paakadzoka uchimutaurira kuti ndo zvavapo, makanowirirana kuti kudii? iye akaonitagana pakati angutaura kuti isu hatisi kuisa kwese isu vana tozomira kuti chiti papi kana maakuti izvi motengesera vamwe vakadaro vacho kuti uyu nzvimbo yetorwa nevatorwa, hakuna zvakadaro. So Ini ndiri kuswera ndiine tunyaya twakaita saitwotwo. Vanhu vanodyira munhu mari yake, vozoti gare garei havasisina mari yavakamutorera, vakuda kumudzinga kana kumudimurira pavakambomupa. Tingati ndo chimiro chiripo here chekuti maakudzinga uyu nokuti hamuna mari yamaakamutorera yakapera? Ipapo ndinganguti ini handingati ndakudzinga uyu nyana mari yacho ndakamboona kuti mari yabviswa navadzimai yakati nemunhu wangu andaisa pano ndeyakati, pasara mari yakati, ndinokana sina kuzviona ndingaitawo sei? Dai wakaiona waiita sei? Dai wakaiona waiita sei? Ndakaiona ndaingotaura kuti izvi zvamani zvamakuita kai kuti ndiitore mari undidye, ndikandimbodeedza vamwe vokomiti kuti izvi ndo nzira yacho here chichi, kana komiti yangu hapana senge yaakadya kana mati makatyisidzirwa kubva masaina matyisidzirwa makadii kutya kusvika papoindi yekuti chirega ndimhanye kuna mambo ndinotaura kuti ndatyisidzirwa izvi ndazvitadza izvi. Ipapo kandiwo pandakanda kuti ndachiziva ndopandakatanga kuti ndichiti ndisati kuno musati masaina kuti mambo ndaakutyisidzirwa kutengesa ivhu renyu iye zvinezvi kuti nditi ndakutyisidzirwa kuti ndakutengesa ivhu renyu zvakadzisaidi nakuti vanga vakutotaura kuti manje isisimuka newe hatingamire nezvakutaura kuti toda kuenda newe kupolisi. Okay, imbogara pasi toresai musikana wemika. Ndakataura pamberi pamambo nebarera ichokwadi chisina manyero. Mwari nevadzimu vanditungamirire. Mapepa wakabata aya ane chekuita here nenyaya yatiri kukurukura? Ichokwadi mambo ane chekuita. Right, ndiratidze. Hii photocopy. Hongu mambo. Akanyora izvi ndiani? Ndini ndakanyora, ndakanga ndapiwa mvumo nasekuru. Ndikavati zvinozorema ndopavakabva vandiburitsira chitupa vakati isa nhamba dzangu dzechitupa apo nemukadzi wavo. Nedzemukadzi wavo dziripo ipapo. Nyama dzavo village seke. Ndatengesa munda. Ndivo vaindiudzira zvekutaura. Okay. Ndatengesa munda wangu kuna keresenzi yashoniwa. Takawirirana mari inosvika $700 221 meters. 22 November 2018 akandipa $200. 28/12/18 akandipa $200. 20/02/19 akandipa $100.
290519 akandipa $100. Witness Johanna Munda, ID number 63/36566P21. Ane dzimwe namba. Fibion Munda ndo namba dzake dzechitupa idzo. Dorasi Ngoshi cell number namba dzechitupa. Keresia Shoniwa ndo namba dzake. Keresia Shoniwa asara nechikwereti changu $100. I make the above statement consciously believe the same to be true. P. Munda 200519. Muswa 30/11/2023. Nyaya yekwa Munda na Keresia Dzumbunu. Imba yapazwa nyakutengesa stand ari kuda mari yake. Zvatawanda ari kuda munda wakatengeswa na Sabhuku Munda. Inoki Gijiman Committee Stanley Maketo Traimo Stambira Grace Munda Dorothy ndibabaiswa signature Shambira signature Fibion signature Mount to pay cement 3 bags. Takawira kuti nyakenga avake akatenga balance 100 to top up 200 equals to 300. Never Shambira ndofunga P Munda baba itafanga pasainwa. Right, atidzokerei kune information iri apa. Chii chakaitika? Tingotangira pabhuku iroro. Pabhuku iroro ndakanga ndavaka imba yangu yanga yasvika somewhere apa. Ndobva takanga tambosangana nasekuru ava ndana sekuru vangu murodhi vachinditi usavake. Ndikati aiwa sekuru handiregedze kuvaka. Vanga vachangobva kusouth. Handiregedze kuvaka because ndakatengeserwa. Zvikanzi manje inini imba yacho ndiri kunoipaza. Kwakuri kuma5 taitobva ikoko. Ndobva isusu tinogara muchitungwiza ndokwatiri kuloja. Ndobva taenda kuchitungwiza. Takanoita 5 days. Patakanodzoka takasvika imba iya yanga yapazwa. Yapazwa inini ndakasvika kwa Sabhuku. Ndobva ndati Sabhuku, imba yangu yandandichivaka yapazwa. Asi munhu apaza mwana wenyu ndiye ndakasangana naye murodhi akati ndiri kuipaza. Saka inini ndakuenda kudema kana kuti imimi handei nekuti imi ndimi makanditengesera. Ndivo vakanditengesera nemukadzi wavo. Ndobva varamba vakati inini ndiri kurwara rega ndidaidze committee. Committee ndivo vanhu ava vakaungana apa vakasaina pabhuku iro. Ndobva vaungana zvikanzi isusu ngatigadzirisanei mumusha because tiri paukama. Ndobva vanotora next Sabhuku ainzi Sabhuku badza to witness varipo ipapa vangu varipo. Ndobva nyaya yagarwa pasi ichitaurwa. Ndo pakazobuda mawirirano ekuti inini ndanzi ndienderere mberi nekuvaka. Asi ndakanga ndakomplaina kuti imba yangu yanga yatosimuka. Ndo patakazobvuma kuti ndipiwe 3 bags pakuvaka kwandanga ndaita. Then ndobva ndaenderera mberi. Saka patakabva padare ipapo ndakabva ndangoskunotanga kuenderera mberi nekuvaka sezvo tanga tabva tagara rimwe dare iri.
3 bags dzesimende waidzipiwa nani? Ava sekuru ndo vakanga vati inini ndinobhadhara because apwanya mwana wangu nekuti vanga vari mudare vakangoti sekuru imimi mwana akatengwa kwamuri saka ndimi munofanira kubhadhara mwana nekuti ndati ngatiendei kumapurisa kana kuti kwamambo vakati ai vakatigadzirisani. Right, anonzi ani Fibion ndo zita rake. Fibion wanzwa ndichikurukura naye ari kuti iwewe waitaura naadzimai vake zvambotaurwa neuyu unoti kudii nazvo? Mashoko ekunyepa nekuti zvinhu izvi vakazviita vaitova pamwe chete nemukadzi wavo. Mawiro andakaita nemari handina kumbouya nemabhondi, ndaingoya ndine ma-US ende pandinoda kuti munzwe ndepekuti pandakauya kuti nditenge uku ndakanga ndarohwa necyclone kwandakaroorwa inini kuchimanimani pataigara pakangosikukurwa pangosara pangori nerukova. Saka ndakauya ndiri muzukuru kwavari mbandagara kumba ndichitoti manje nani ndichada zvekudzokera ndo patikazofunga kutenga uku. Handiti vati taida kunotenga kwa vamwe vainzi mai Grace ndobva ndatombovapa mari. Mai Grace vaiva ndopa vakati ayo mwana wangu aramba. Ndobva mai Sabhuku vati huya tataura nababa vati titengese. Ndobva tatoenda takagara dare mumba mavo vakatowirirana ndikasiya mari. Mari iyo yakatombobatwa neumwe munhu aida kutonditengesera. Iwitness yanguwo futi because ndakanga ndatanga ndatombotambidza mari iye ndobva aramba ndobva tazosikonoitambidza iyo mari yekutangisisa 200. Zvino unoziva munhu kana asisipo ndiye anopiwa mhosva dzese, handiti unodziziva? Ichokwadi mambo nekuti munhu kana asisipo haakwanisi kuzozvimirira nemashoko ake. Ivo vanenge vakuda kungorasa nyaya kuti idye inini nekuti pane umwe asisipo anokwanisa kutaura. Wataura shoko randikoshera sedare kuti kumwe kwawaida kutengeserwa mai vacho vakazokuti mwana wavo aramba. Handiti ndizvozvo? Kuti musvike pakupwanyirana nasekuru vako ava, ndofunga chimiro chekuti uyu ari kuramba. Sandizvo? Pakatanga nyaya uyu handitomuzivewo. But ndikutaura kuti ndiye akapwanya. Masangana parod. Ongo. Right. Kuramba kwake kwaakaita wakadii kuti iwe handigoni kutaura newe nekuti handikuzive, handei tinotaura nababa vako. Izvozvo ndakazvitaura mambo. Ndakatonoudza baba vacho. Baba vacho akati because mukomana uyu haagari muno. Akatosvika anogona kuita 30 minutes atoenda. Saka pandakavaudza wakati haabatike. Kwakuti ivo vane umwe mwana wavo vanogara naye zvikanzi aiwa imimi endai munoita sei munovaka because ivo mukutaura mavo sekuru vakati hanzi mwana wavo uyu akatombosiya vatuka achiti hamusi varume hamuna kushinga muri kukundwa nemunhu iyeye sei. That's why makazoona kuti anga aine kodzero yekuvatuka nokuti anga asingade kuti izvozvo zviitike. Handiti? Kodzero iyoyo anga ainayo. But iwewe hazvinei newe ndezvimba mavo izvo. Chokwadi. Zvekutukana kwavo. Right, inini ndiri kuda kudzokera pane affidavit yanga iripo. Iyi affidavit. Right. Wati iwewe sekuru ndo vakakuti ina handigone kunyora chinyora. Chokwadi. Vaitove neravo bhuku takanyora panhu paviri vane counter bhuku ravo ravakasara naro. Right, kana ndichitaura ndinotarisira kuti unondimirira tange ndapedza kutaura. Sorry. Iwewe uzotaurawo zvaunongoida kuti ndinzwe.
Ndanzwa inini vakuru ava vachiti wakavamanikidza nekuvakakaratsa kuti handei kumapurisa, mwana wenyu apwanya mudhuri wangu. Baba vakati ndiri kuda kutombotanga ndarapwa. Saka kana uri kuda kuti tiende chiregai ndikudeedzere komiti iyi yakazosaina apa. Kana ndakatarisa affidavit yako iyi, ndiri kuona kuti zvataurwa nababa ava zvinenge zvine kachokwadi mbichana, nechikonzero chekuti affidavit iyi yakanyorwa musi umwe chete. Yakanyorwa musi wa 29 May 1919. Imimi transaction yenyu maamaita musuwani nambuya vako nasekuru vako vari vairi maamaita musuwani. Ndochidaira hongo transaction zvataita, vaiva nebhuku ravo rataiti musi wandauya vonyora ndoenda, musi wandauya tonyora. Iri ndakazorinyora last time, ndaitokopa kubva mubhuku mavo. Bhuku iroro rikashayikwa unoita sei? Ivo vakanga vati ndisabhuku, vakangoti mabhuku ndinochengeta. Ndati bhuku iroro rikashayikwa unoita sei? Ndosava ndakazokopa kuisa information yangu pangu. Saka isusu tiri kuti affidavit uchikopa kana waikopa kana taakutarisa sedare tiri kuti yakanyorwa musi umwe chete. Kana toteerera zviri kutaurwa nevakuru ava kuti wakavamanikidza, ndizvo zvazviri kutoreva kuti wakavamanikidza paaffidavit iyoyo. And affidavit iyi haina kusainwa ikakomishenwa kuti ive document riri mumutemo, haina kusainwa. Saka chimiro chebepa iri handifungo kuti chinokubatsira panyaya yatakatarisana nayo kuti uti ava vakaita zvinhu izvi vaina vadzimai vavo. Uri kunyatsozinzwa? Rega ndienderere mberi ndichiti, munoziva here kwavanogara ava kuti kunzvimbo yavasina masimba nayo ekuita zvavakakuitira izvozvo? Unozviziva? Handizvizivi. Yes, chirega ndichikuonesa. Kuno kumusha kana inini mambo handina title pandigere pano, inzvimbo yehurumende. What I enjoy is the right to use nzvimbo ine, which nobody can not remove. Kana tiri kutaura kuti makatengeserana sechipepa ichi chandiri kuramba kuti ichi hachina maturo ichi, tiri kutaura kuti Fibion akapara mhosva yekutengesa state land. Iwe wakapara mhosva inonzi pachivanhu wakadziya moto wembavha, nekuti hamuna kodzero mumutemo wenyika yekuti muite zvamakaita izvozvi. Dai chinhu ichi, chipepa ichi ndachigashira kuti ichokwadi, uyu ndanda kutomuisa simbi dzekuti wakatengesa state land chirudzi, akakupa mvumo yacho ndiani? Rega ndikutaurire zvaunofanira kunzwisisa. Where is the Traditional Leaders Act? Tarisa. Masabhuku aya
nemutemo wakadzikwa neparamende. Ndo vane masimba ekugashira vanhu vakaita semi mumusha. Magashirwa haakugashire ari ega, anosuma musha wese. Chimbomira ndichiri kutaura. Pokurukurwa kunzi muzukuru wangu ndamugashira, ndiri kumupa munda womwana wangu kana kuti munda wangu kuti agare. Vanhu votaura zvavanoda pamusangano iwoyo. Pachinyorwa maminutes. Poitwa chisungo chekunzi uyu Keresia ngaagare mumusha. Zvinonosunungura Sabhuku kuti atsigirwa nemhuri yemumusha kuti ugare mumusha imomo. Uyu anouya kwandiri usati watombotanga kana kuvaka, kuzonditaurira zvavaita mumusha mavo imomo. Ina handina kana chikonzero chimwe chete chinondirunzira kuti ndirambe. Ndinoti zvamaita Vhuramai kumusha kwenyu maita zvakanaka nokuti mhuri inoda kupiwa pekugara. Asi zvandakuchiita ndakuenda kuuya kumusha kwenyu kuti ndiunganidze musha wenyu namasamusha anonzi masabhuku amakavakidzana nawo. Chikonzero chiri chekuti anogona kunga achikuti ndepake ipo pasiri pake wamumwe musha inonzi ward assembly yandinocheya inini. Kana ndasvikako masabhuku 3, 4, 5 vaungana nemakomitees avo, inini ndinovasuma kuti ndo zviri kuitwa naFibion izvi mumusha make ndiSabhuku. Ndovazisa kana paina ane chekutaura otaura. Kana Fibion ari kuzviita pamunda yake vese ava havana chikonzero chekumborambira zviri kuitwa neuyu. Poitwa chibvumirano. Ndochituma kansela nekuti tinosenza nelocal authority kuti iende nenyaya iyi kucouncil. Council do business through committees. Anoswesuma ku agriculture and land development committee, if they call it that way. Ndinogara committee iyoyo. Zvinonomitira nyore nokuti mambo vakacheya ward assembly vane varipo. Haina mibvunzo yakawanda nokuti whatever is relevant ndinenge ndichimutsigira kansela. Yobviswa mudare iroro nokuti vanhu vanofanira kugara zviri mumutemo zvakarongeka. Nyaya inonokandwa mudare rinonzi planning committee rinotungamirirwa na district planner. Dai muri mutown anonzi town planner. Tovasuma kana vaine technical questions avanoda kuti vabvunze vanobva vabvunza tichivapindura ini samambo nakansela. Zvabva ipapo zvinozono sanctionwa neinonzi full council inosanganisa ma stakeholders ese. Full council chavo chete is just to endorse zvabva kwese kuchiitika. Kana zvaendorswa ne full council, planning committee inodzorerwa mazwi iwayo kunzi chiendai kumusha kwaFibion monorakidzwa zvavari kuita ikoko, vouya kuzoona Sabhuku. Vandozi kumbunza kuti Sabhuku tatumwa necouncil nevana venyu vamuri kugarisa, saka toda kuti tivapegere mastands zviri mumutemo. Sabhuku vanobva vaenda vanomunongedzera kuti apa Keresia takamupa apa neukuru hwacho, ivo havabvise kana kuwedzera. Chavanoona ndechekuti ipo papiwa mwana uyu hapana here
environmental infringement. Hapana utachano here, hamuzi mubani here, zvese izvozvo ndo zvavanevotarisisa. Kana vagutsikana vochiisa hoko, vaisa hoko, iwewe ndo pawakutangisa kuvaka, nokuti wagariswa panzvimbo ipapo zviri mumutemo. Wakuchitanga kubvisa zvirigo zvinonzi mutero kana kuti maretsi kukanzwa. Wanyatsozvibata? Pane zvese zvandataura izvi, pane chakamboitika here? Taura hako. Ivo zvamataura zvese zvekuenda kumberi havana, ivo vakangoti ndiri sabhuku. Pane zvandinoda kuti inini ndikasvika zvakafanana nepandiri panapa, handingafembere kuti penyu mambo payadhini yakagumira pakusvika apa. Pandakatoenda ndivo vakatonondinongedzera, because takatowanda takatengeserwa nasabhuku avo. Inini pangu pandakatengeserwa ndinohafurana nemumwe mukadzi. Then pane andakatowiwa naye, inini pandakati ndichibhadhara ndasarwa nemari shoma. Vakatiti kana kuine vamwe vanotodawo uye navo. Ndopandakauya neumwe mukomana ainzi Peter, akavaka atoripo izvozvo. Ndobva atotengeserwa, anohafurana futi neumwe. Tiripo vanhu vanenge 4-5 vakatotengeserwa nasabhuku. Ivo vaingoti ndiri sabhuku, hapana zvinomboitika. Isusu takangotiwo tipo ningi village iwe shamari ine chungu dzokutaura stereko ndichazokuripisa mbudzi mani. Ward 7. Alright, musha unonzi nyama dzao village Ward 7. Fibrion munda nechitupa chinonzi 63-194-888 V25 ziripo samwe to namba dzechitupa. Saka uyu munhu uyo ndisabhuku zviri mumutemo ari mubhuku rangu. Zvino watomisa parumana nzombe kuti sabhuku akatengesa, saka handimbomusiya akadaro. Hazvina basa kuti ari kurwara kana kuti achembera. Isusu takuteedzera mutemo wandichateedzera in letter and spirit, kuti tiswatanudze zvese zvinonzi zvakakanganiswa pathis transaction. Kura kuti iwewe nevamwe vese vari kutaura ava makatengeserwa mazai akawora handiti asingadyike. handizoziva pamwe vanogona kuita mani zvakadabukara. Inini ndinotenge ndangwetiwo munyama kana kuti handizoziva, nekuti inini ndakatozounzwawo umwe wahama yanguwo mumashurewo ikazounzwawo hayo. Saka takatoti wandei ini taitongotiwo sasekuru ndisabhuku plus inini panyaya yangu komiti yaivepo panguva yacho, komiti yemumusha inondiziva. Ndakatonzi bhadhara mari yekupa komiti, pane mari dzavakati dzinopiwa komiti, ndakatoibhadhara. Komiti yaivepo 2019 na 2018 na 19 vamwe vanotondiziva nyaya iyi, vanotoiziva nekuti takatodaidzwa tikagara pasi vakatovaudza kuti uyu mwana mutana aimumusha. Even secretary pane patakamboita musangano ainyora futi maminesi ezvatakanga tichitaura panyaya yeii, nekuti isinzevangomaka after all vanga vasiri mugaro muno handambobvira ndavaona, ndakatotanga kutovaona manje ipapo pesa apa vanga vasiri. Saka iwe uri kuda kutaura kuti uyu munhu uyu haazi mwana wouyerwa. Aiwa, kuve mwana ndiye. Ko zvino kana achigara kwaanogara zvinobvisa here chimiro chokuti mwana wouyu?
Pindura. Ndati kugara kwaanogara kungaa kuAmerica, kuSouth Africa, pasi pemvura zvinobvisa here chimiro chekuti mwana waSabhuku uyu? Hazvibvise hazvo kuti mwana wacho, asi patakaita nyaya idzi akanga asitoripo. Oh yes, but ane kodzero yekusvikoti zvakaitwa zvisiri izvo gadzirisa nokuti mwana wemumusha imo. pane pandakubvunza ndikagadziriswa uyo atanga kutaura kuti takagoverwa ndimo iwe wakatenga pekuti aiwa baba vakatuka pamusha wavo titoreka miriyemhiri asabhabhara kana musha wemunhu pakatozara isusu rega ndikutaurire, makazara imimi makatenga, but munda iwoyo makauwana usina aripo. Uyu anga akaugovera vana vake, but nenyaya yawaa kumusungisa iyo yekuti akachiva mari akazenge otengesa nzvimbo idzodzo, nekuti vaiziva kuti kwaseke vanhu vanozvarana. Handiti uyu apiwa pake nepekuzoti vana vake vagare, iye zvinezvi vana vake uyu vachagara kupi mizvamati mboya ipapo. mambo charinyanya ndikachamada ndikuti uyu munhu uyu azoenda kundotora vamwe akurunzira kuti aramba achitengesa, saka ndiye land baron right. Iko zvino izvi ndofunga nyika yese iri kuzviziva masvingo kupi. Kune cabinet decision yakaitwa yekuti akatenga naakatengesa lese ngavabve panzvimbo idzodzo. Yakatotanga muswe was it Monday ku Ward 7 kwaMadamombe. Handiti vakatengesa vakazungwa, vese vakatengeserwa vari kutandaniswa. Ndofunga kumasvingo makanzwa Minister of State Ezra Chadzamira achiverenga papress statement zvandiri kutaura izvi. Asi sikungoitika kwaseke chete, zvaakuitika nyika yese because vanhu vanga vaakupinda nemwenje mudziva. akatanga mhangaranya vakazomuka chimutu zvabatwa rinyanayani ana wilbet saka ari parani ndosaka aregera vari kutotsakiwa vese matsvuku. It's very unfortunate that we are dealing with an old man, but mhosva haina mhosva kuti yaparwa nemunhu akaita sedai akarepa uyu havaibotaridza kuti achembera 82 years. Vanongomutendera, nyaya yotongwa sematongerwa inoitwa. Handiti nokudaro isusu tiri kuti imimi makatengeserwa mazai akawora. Mutemo uri kuuya. We are taking note of such issues. They constitute 95% of all the cases which come before me. Tiri kubva tangonotaurira vari kuita basa iroro rekupwanya kuti vauye kumusha kwenyu mupwanyirwe nevese vakavaka. Hazvina mhosva kuti vakavaka mansion kana usina kupiwa mvumo ne-this act of parliament, sekutsanangura kwandaita. Zvandatsanangura zvese zviri umu. This thing is just about $2 to print floor. You can go and buy it. Woenda pa section inodhila nemabasa Sabhuku, section 12 iyoyo. Ukanotarisa ipapo panonokutsanangurira zvandakutaurira zvese zvandapedzisira ndakubvunza mubvunzo wokuti zvakateedzerwa here zvandakutaurira. Nokuti kana munhu achinzi apara mhosva inoparwa kana wachinge watyora mutemo. Uyu ndo mutemo watinogarisana nawo uyu. Saka chinovatarisa kuti vakugume chii. Saka inini ndakukuudza kuti nechikonzero chekuti hauna kuteedzera mutemo uyu,
mutemo uyu wakatyorwa newe naivo. Ava ndaakuvasunga. Vane mhanza kuti mwana wavo ari pano novatsikimura stocks kwandaakuvaendesa. Iwewe chimbomira zvese zvauri kuita ipapo. Touya isusu zviri mumutemo tosviko kubvisa. Wazvinzwa? Nevamwe vese varipo vautaura iwewe. Vachachema newe kuti wakavatengesa kudare kwamambo. Mutemo uri kuteedzerwa. Ndofunga iwo zvandiri kutaura izvi noti news in your ears. Uri kuzvinzwa zviri kutaurwa nomativi, mupi social media vari kutaura izvozvo. Pamwe zvekwamadamambo wakatozombozvinzwawo kuti zviri kuitika kuti. Saka regai nditi une chimwe chaungade here kutaura maererano nepatasvika. Inini ndanga ndichiti hangu kana zviri zvekuti ndakunzi ndibve panzvimbo, kana vachikwanisa kundidzosera mari yangu unokwanisa kundidzosera, nekuti ndatovaka imba yacho yanga yari kutopera. State land will never be sold. Under what circumstances? It will never be sold. It is vested in the hands of the president, who has got his own structure to deal with state land. Minister, DA, local council, Mambo, Jinda, Sabhuku, tese tine chekuita pa state land. Asi mwene mwane pake paanobata. Handiti kana uri kuti uda kudzorerwa mari yako, izvo munonotaurirana kumusha, hazvitaurwe muno mudare nokuti we were not part of the transaction. Kana vatozoramba kukudzorera mari yako nokuti mutemo wako kubvisa, saidha unoenda kumapurisa kunomhangara fraud, kana kuti unogona kuuya kuno kuti mboona kuti tingasvine zvakadii kuti mari iyoyo ibude kwavari ava. Those are options dziri mumaoko mako. Ndichaunofanira kuziva ndechekuti kuti mhosva inzi yaparwa, mutemo uyu wakadzikwa muparliament uyu. This is called Traditional Leaders Act chapter 29.17. Ndo unenge wachkorwa. Chechipiri, hakuna dare pasi pano rinofamba richitsvaga mhosva. Hakuna, kana ukaenda kuIndia kana kuBrazil kana kuChina. Munhu anenge akaremerwa, munhu anenge atadzirwa ndiye anoenda kumatare kuti awane relief. Ndo mabatira atinozoita nyaya idzodzo sematare. Une chimwe futi chekutaura? Rega ndidzokorere mazwi angu. Ndati nyaya iyoyo haizi yedare rangu. Ndo yamunonotaurirana masvika kumusha. Vakakudzosera then you are happy. Kana vasina kukudzosera, une two options. Unogona kuenda kumapurisa uchinoti ndakabirwa mari yangu nemunhu uyu akanditengesera nzvimbo yaanga asina simba nekodzero yekunditengesera, asi akuramba nemari yangu. Kana kuti unogona kuuya kwandiri usweti mambo ndibatsirei munhu yaakanditengesera nzvimbo. Mutemo uri kutaura kuti zvatakaita hazviziri izvo, ndibatsirei ndiwane mari yangu. Ndo pandinopindira ipapo. Taura. Apa kutoona kuti nyaya iyi yaiswa kuti nekuti mai vacho vavati ndo vaiita nyaya vakafa. Saka you mean kuti inini ndinofanira kungoenda kuguva ravo here ndinoti naye Amai ndipei mari yangu handizivewo ipapo. Ukatidariro tinoti chinonzi chisoonekwe. Nekuti inini ndakashandawo mama. Handisi kuzviramba. Situation ndine vana tu vakafira mumvura vandisiri kutoziva kuti vari kupi. Ndati dzacho idzodzo ndaitoshingirira kuti ndivapema. Rega ndikubatsire. Wanzwa kuti mambo vati mari haudzorerwi.
wanzwa baba vachirambirwa here kuti makupomera mhosva kumunhu akafa iwo ukapruvha munomudare kuti you was part and parcel yemadhiri iwayo. Saka zvese izvozvo uzvitaurira waudzwa machannels ekuti unogona kuripa pamari yako nepapa nepapa. Saka guva rako vazhinji vanotadza kuwana zvavane vachifanwa kuwana nekusaziya 1 zvekutaura kuti zviri kuda kuwanikwa izvo zviwanikwe, 2 kuteedzera gwara rinoita kuti zviri kuda kuwanikwa zviwanikwe. Vazhinji tinovaona vachizorasika ipapo. Handisati ndambozvinzwa kuti kune munhu anoenda kumakuva kuti zvavakasiya wandiitisa chindiitira kuti zvinhu zvangu zvinake. Handisati ndambozvinzwa izvozvo. Saka ndati chinonzi chisionekwe mudzi webwe. Asi ukateerera zvandataura izvo, ukaisa value pane zvandataura izvo, kuda zvauri kundotarisira kuti uwane unogona kuzviwana. Rega ndienderere mberi ndichitaura kuti chibhuku ichi ndoda kuti uchichengetedze. Chibhuku ichochi zvakanakira kuchichengetedza ndechekuti ndichasunga komiti iyoyo nokuti vane masignature avo kuti you sanction an illegal transaction. Izvozvo chibhuku icho sazvichirasa. Tida kuvasunga vese ava nokuti havana masimba. Ukatarisa mutemo uyu pavanobata ndepekurunzira budiriro mumusha, kwete kurunzira vanhu vemumusha kuti vaparadze nhaka. Dai madzibaba edu akanga akatengesa kwese kana kuti iyeyuyu akanga akatengeserwa naadzibaba vake nzvimbo idzo, dzaizowana pekukutengesera. Ndozviri kurambwa neuyu kawo asingagari muno uyu. Ndozvaari kuramba kuti baba inge wazvitaura ukati akatozombosiya avatuka kuti hanzi muri kukundwa nemunhu mumwe chete sei. Anga ane chikonzero chekuvatukira. Sumuka tawanda. Uri kuona here chimiro chenyaya yemumusha mako? Nokuti iwe unogara kuSouth Africa, ukauya unongoswa kugara 30 minutes, handizivi kuti unenge wapisa mafuta kana kukwira ndege kuuya kungoswa kuti 30 minutes wobva waenda. Haina handambogutsikana nazvo. Right, chimiro chiripo ndechekuti baba vako ava vane mhosva yabuda pane uyo, yavambonditaurira kuti panenge pane mumwe, zvino zvatonzi vakawanda. Right, as a village head, baba vako was not supposed to have done what is being alleged to have done. Izvozvo taakuuya an investigation team kuuya kuzoita tsvagurudzo yekuti zvataurwa neuyu ndizvozvo here zvakaitika. Kureva kuti tikawana zviri saizvozvo, baba vako ava 1 vamusungwa, 2 basa reusabhuku rapera. Izvozvo zvizive wotodzoka kuSouth Africa kuzotonga vanhu. Ndine urombo nazvo. Iye zvine izvi handina chinonditadzisa kuti ndivaise simbi ndivaendese kustocks. Asi semunhu samambo ndichinzwa kuti vane urwere huri munyama mavo, and also is a man of advanced age. Ndakuchivasunungura ndovaisa mumaoko mako pending this investigation yandakuti taakuita.
zvinobuda muinvestigation iyoyo iri kuSouth Africa uchazonzwa. Ngokuti pane kumberi kwandichaenda. This thing maakuchiita touch apa. Unezvekutaura? Inga wata unachekutaura. Okay, ndingangoti zvamataura kuti muchaita tsvagurudzo dzekuno zvakamira sei. Ndangikumbirawo kuti ava vadzukuru vasiyane nekunesana nababa. Zvekuzotozonzwa ita dzimwe nyaya futi tisipo svika vanzwa kubva kwamuri kuti maapakati. Waita zvakanaka. Ramba wakamira. Uyu muzukuru wenyu ati kuti asanetsane nababa vako, mupei twake twaakakupai. Saka iwewe kana usingade kuti baba vako vanetswe, nekuti vachatonetswa zvechokwadi. Kunzi inini zvekuti ndirambe ndindurudzwa ndisina kumberi kwandiri kuenda kwandiri kuona, kondipeika mari yangu. Ndingangoti zvandinogona kuita kusawirina zvangu nekuti mari yakabiri kutaura kuti akapisaka handiwirirana nazvo, asi kuti nyaya iperi ndongonda kukumbirawo kwamuri mambo kuti munogona kundipa kana 3 months ndobva ndabhadhara mari yake yaari kuti akaisa ndokuti baba vangu asununguke. Ndokuti ngaabvuma nechikonzero chekuti displacement yaakusangana nayo ari kutotsvaga pamwe pekutangira. Handiti dai vanga vachigona kundokwereta, vaikwereta nezuro chaiyo wobva wamupa kuti abude mumusha, nokuti tamutaurira kuti zvese zvaari kuita zvese itsiliga ngaazvimire. Isu tiri kuuya nemutemo wekusvika nekupwanya zvese zviripo. Okay, kana zvakadaro rega nditi ndinobvisa mari yacho kana mangwana. Handiti ka. Handisa kuti tosangana naye kupi. Pano. Ndoya panapa. Pano. Okay. Asi ndichikumbira kudai kuti zvisavasunge nepamusaka pavo, because ndisekuvana zvazongokudiwa mangwana ndizvo zvandichagashira. Musavaendese henyu mukati. Rega ndikutaurira, yes, that's mitigation on your behalf. But isusu hatichatarisa ukama hwenyu kuti muri sekuru nemuzukuru, takunotarisa udzamu hwemhosva yakaparwa. Pamba kungokumbirawo because ukama hauna kupedzwa nemhosva. Ndisekuru vangu vanzvadzi amai vangu, saka mukavaendesa handizokwanise kutarisana even nevana vangu, even vari kunditi hamundiri mhosva. Saka ndachingoti alright. Chichemo chako ndachigashira nemutsa. Iwewe hauchisimo mukuvaendesa, asi vakaunza vaya vakaunza vaya ndo vakuvaendesa. Aiwa, ndizvozvo. Ndaitokumbirawo dare ruregerero kuti zvandakaita ndakafunga kuti ndisabhuku vanongoita anything. Saka isitengoti masabhuku ndivaninga because patakakura taingonzi pasabhuku tatonedzwa ndo vataingoteerera vakatoti itai zvino ndo zvataingoita, totikosvika kuno kuti taitoti hakuru vakuru hazitosvikwi. Saka takangoteerera kuchiti ndisabhuku. Saka tati iwewe chizvisunungura kuti hauziriwo waakuendesa sekuru vako, vaakuendeswa nevanhu vawakaunza mumusha vachiti sekuru vangu vane nzvimbo dzavanogona kukutengesera, ivavo ndo vaakuvaendesa. Dai wari wangu vasina kuzvitaura. Right, let's have another issue. Sekuru imimi chenda munogara uko, iwewe nasahwira wako moenda apo. Chandoda kuti muite imi muri vairi, mutongo wandaisa muchapiwa inonzi judgment, munofanira kugara nayo na clerk of court.
anditi chiendai munoningirira. Mutongo wapiwa namambo mautora sei? Ndiri kurwadziwa because kuuya ana sekuru akati next door nenext door. Ini ndiri muzvarwa wamaseke ndandaroorwa kuchimanimani. Ndine vana 2 vakaenda necyclone idai. Saka patakaparadzirwa pekugara ndopandakafunga kudzoka kumba chisikoda kunotenga pekugara. Ndobva tatengeserwa nanasekuru. Saka tatiri kutofunga kuti tazororawo tane pekugara but nditoona kuti cyclone iyayaka. Judgment yapiwa mambo ndikangoti ndo judgment ndandakatarisira nezvandachiona kuti aiwa munda uyu wango munda wedu asi zvose zvakutsanangurwa newanda ndichifungisa zvimwe zvacho izvi munda ndakuzvitambira nekuda kutsvaka rusununguko rwababa vangu.